mubvunzo ndokubva wanzi ko wadonha sei, ndokutanga kubuditswa pfungwa dzokuti ndichadai ndokudai. Ipapo ndo first sign yokuti pride yatanga kuda kumanifesta pamunhu. Unonzwa pamarongero ake zvinhu ndichadai ndigodai nometa vakawanda sezvamakaita izvi inenge iri ndichadai ndigodai nometa aroora inongori mota yangu, TV yangu, imba yangu, kwete hapana chedu ndezvake chete. Ukanzwa pane changu zvangu inini ndichadai izvozvo, that's ndo pakaroverwa Lucifer achiri kuronga bedza achingoti ndichadai ndigozodai. Vana baba nana amai, pride chainorwadza ndechekuti kana wanayo unogona kuipedza ndiMwari chete, ende kwaMwari kwacho kwainonoperera iyo pride yacho haikubvumidze kuenda ikoko, ndava haikutendere kuziva kuti ndavapo. Ndanzwika? Pride inogona kuita sechirwere chekuti mwana akaberekwa akaita kwashi, ndava chikafu chishoma, mai vakasaziva kuti ikwashi vanogona kuti idumburani rasekuru kana rababa, kunzi mwana aenda kuna sekuru vaka. Mwana iyeye pane kuti aende kunorapiswa vanogona kutanga kuona sekuru pamwana arwara. Kunyangwe sekuru vaine dumbu mwana hatangwe naro achakangodai so kushaya chikafu, but kurapiswa kwemwana kunotanga pakunge mai vaziva kuti mwana warwara. Vakasaziva mwana harapiswi unonzi wafanana nani nasekuru. Pride chinosaka vanhu vazhinji vasadhile nayo kuti vatozviziva kuti yapo, kuti uzvizive kuti yavapo. Kuti uzvizive kuti yavapo. Ndakambokuudzai kuti ine malevels akasiyana siyana. Hatisoda kutaura nezveyeya, ndakambokutsanangurirai vanhu vanofamba vakadai maoko iyi vachipfuura pamberi pevanhu vachidii vakangosumudza maoko vamwe vanenge vachitodi vachitonakuka vachibhamba kudai sokutange nezvavainazvo. Level iyo hatigoni kutaura nezvayo because munhu kana ari kulevel iyoyo haabatsiriki. Hatiri kuwesta vhangeri because iyoyo takaramba kuti haizi pride, kurwara kwekwe. Handiti ka zviende zvakurwara zvizvi ngatitaure inenge ine musoro zvemunhu anoswera achingotumuzika achingodii nepane vanhu nekudii. Haiwa zviye zvekungoti munhu aona vanhu otaura zvisingataurwa pangoungana vanhu akuita manyemwe, iyo inonetsa pakungoti bedzi. Ukada kuzviona inosiitika vazhinji vakazoti manyemwe anenge edhongi pachigayo. Nyamba nyaya haizi yechigayo. Dhongi raunoziva kuti mabva zvakanaka kumba rakatakurawo kubhagidhi richibagi, muchifamba zvakanaka kuenda kuchigayo. Kungonoti tiringindi chete raona vanhu kona kutaura ndo parinonzwa makumba ako vava kuda kumhanya. Rimbi waboridza muridzi wakati dzorai dhongi ukadi rigotenderera nekuseri kwemasitoro rigododii nekoko iyo wakangotarisa ipapo kumba kune vaenzi vakamirira sadza iro reupfu hwaoenda kunogaisa. Kuti uzive chabata dhongi chii, kungosvika kwaro bedzi pavanhu rine zvarinotanga kunzwa kuda kutanga kuita zvinhu zvinyowani zvarisingasimboita. Ndokurwara kwatinotaura kuti ukaona zvinhu munhu achipota achinzwara unokuda kwevanhu ane problem. Indori problem yekutoti iye mubatsirewo, itai zvoko musaparidze, itai kunamatira, udzai Mwari ndiye anozvigona.
All right.